languages, they said farewell to Baba Ezekiel Handina wangu Guti. Mai Yuna Guti vatambidzwa flag yeZimbabwe kuratidza ruremekedzo rwapiwa Baba Guti. Vaimbiwo vakasiyana siyana vauya kuzotandadza vanhu kuno kunzvimbo yeNational Sports Stadium. Pavanhu vatataura navo vazhinji vati vakadzidza kubva paupenyu uye pakudzidzisa kwaBaba Guti. Isusu nemukukura kwatakaita vachiriita basa takabva tangoona kuti baba ndewe vanhu vese. Though zvaitirwadza imwe nguvawo uchitiwo uri kuda kuvaonawo, you can't find him, but we just thank God that he used to have time with the family. Kana vakaitawo basa asi vaizoti wana nguva yekuti vanotiunganidza vachitida zvokutoti kudiwa kwacho nababa vacho kwanga kuri kukuruku. Vanoda vana vavo, vaida vana vavo vaiva baba vanovaka mhuri zvokuti isusuwo nemhuri dzeduwo dzakarongeka. He was a father who used to discipline us as girls. You know, if you do things zvisizvo vakakuona une mukomana unotsaiwa. Ndo wakatangira masofa. Ndo kwazvakazotangawo kuti kana munhu akurorwawo munofanira kuitawo zvakarongekawo kuitira kuti urege kuzongova munhu because you know, by him being a father ane hanya, vakatidzidzisa vazhinji vedu takazova pamwe chete navo mubasa raMwari, not kuti nekuti tiri vana vavo, but because of the teachings. And also if you want a blessing, he would tell you there's no way you can get a blessing unless you do what the word of God says. So we are just happy to say our father has done everything for us. Vakatiitira rudo, taiva misa vachenda kubasa, but he used to sing 247. That means every time he is working. And we thank God for the books he has written, that we also as children we have things we learn from the books, you know. Yeah, taona mai vachitambidzwa flag yeZimbabwe. Zvinorevei kwamuri mimi vekwaGuti semhuri? Zvinotikoshera nekuda kwekuti taona kuti baba sezvavaita vachishumira kuvanhu vese, because his passion was to see vanhu vachiuya muumambo hwaMwari, vanhu vachisimudzirwa paupenyu hwavo, mhuri dzichigara zvakanaka. Saka tinonyanya kutenda Mwari nekuda kweruremekedzo rwatapiwa nehurumende napresident vedu. Tinoda kutenda Mwari. Anyway, sevanhu vari kuchema zvavo tinongoti aiwa Mwari akomborere havo nyika yedu yeZimbabwe nevatungamiri nechechi yedu yeZimbabwe. Tinoda kufara nokuti vakatitangira chinhu chakanaka. My name is Abigail Mulambo, and we are coming from the Republic of South Africa, from Forward in Faith Ministries in South Africa. We are here to celebrate the life of our father, the life of a legend, the life of the father that has taken us this far. Can you tell us one of the things that you learned from Ezekiel Guti? We have learned that we have a big God. Our father has given us a big God, the God of our father Ezekiel Guti. And we have learned to work with our hands as women. We have learned to be business women. We have learned to minister to the servants of God, as I am also part of the national hosting team in the Republic of South Africa. Evuli minyango umu Jehova, evuli minyango ageko
ko ongava tina sangena bo sangena ageko ongava uvulile tina sangena ageko ongavala. Tiri kuona mune flag isiri emuno muZimbabwe, mabva kupi uye makauya rini? Tabva kuCanada. Takasvika the day before the celebration started, and we are really excited that now we are here to celebrate together with everyone else the life of the legendary, the life of our father, the man who was true in all his dealings with people, the man who really loved his church, the man who had who embraced the people, the children, everyone, the man of God. And we are here and we are really excited because God has raised him and has given him this burden, and the burden that which he carried all this way, he took it also to Canada, where we are also being blessed by the seed which he planted there, the seed of the gospel of our Lord Jesus Christ. Amen. Saka imimi makatendeukira kuno ere kuti makatendeukira kuCanada? Takatendeukira kuno kuZimbabwe. Matokwira ndege kuuya kurufu rwa Baba Guti. Takwira ndege kuuya kurufu rwa baba wedu, wakatikoshera kuCanada, wakatitsvagira Mwari baba wedu. Tinotenda Mwari waEzekiel Guti mupenyu. Gore rakapera takaona chishamiso, baba wedu wakapinda muCanada wasina visa kuuya kuzotiona, taisaziya kuti wari kutioneka. Saka tinoda kutenda Mwari naizvozvo. Saka chokwadi tauya sevana vavo takamiririra Canada kutiti baba tinotenda naMwari wamakatipa, tinotenda tinomira nebasa, Canada ichasimuka, tinotenda nemhodzi yamakatipa baba. Tiri kuramba takabatana, we are running with the baton. We have come to say farewell to baba. KuCanada munoimba sei forward in faith? Canada tiri vanoimba nechirungu forward in faith. Takatendeukira kuCanada, baba vakatidzidzisa kuti tiri maCanadian, tofana kuunza maCanadian, saka tinofanira kuzvigadzirira. Saka isusu zvinhu zvedu zvatinoita zvese as forward in faith, as our father taught, tinoita nechirungu. New Jersey, United States of America. New Jersey, United States of America. So you flew all the way here to come and celebrate with us? Yes. What is it that you learned from the man of God? I learned about true salvation. I learned the doctrine of this Forward in Faith Ministries. He's taught a whole lot about, loving people, forgiving, caring, just all in one. What can you say about the life of Ezekiel Guti? A selfless life, a life full of love. He was a father to the fatherless. When I lost my father, he has been in my life. When I was diagnosed with breast cancer and the doctor said I could not live, Baba prayed for me. In New Jersey, he sent me a prayer and he told me that you are healed. And I stand here as a testimony. The life that I have, he told me I wasn't supposed to live. But because of the God of my father Ezekiel, I was healed from cancer. And I'm cancer free because of him. A man full of love, selfless. He lived the life of Christ. He always reminded us that look to Jesus. This church is not mine, it's Jesus' church. And for that I'm here and I'm grateful because of my father, Baba Guti. My name is Atama Matoloki. I am from Fiji. I used to be a boxer. I'm in the world. I'm known in the world.
where I drink, I humanize. But when I met the God of Israel, I totally changed. And I never regret what I am doing. And now I am a pastor in this ministry. And I love serving God, and I love God. You know, the God of Israel is a true God. How he found me, it's a miracle. Because I was not there in the first time, but God opened a door for the missionary to come and meet me and for me to provide a place for them. Then I took them to my home. Amen. I am from DRC, Kinshasa. So you came all the way from DRC? Yes, yes. Why is it that you chose to be here today? I came to celebrate the going of my father. You know, this is a great event for me. I've never seen such kind of things to happen to me. And I came to celebrate the going of my father to the glory of God. The reason why I'm here. I'm from Nigeria Embassy in Harare. So the authorities here extended invitation to us to come and witness the funeral service of one of their heroes. My name's Phil Austin. I'm the overseeing pastor in Scotland Province, UK. And I'm here because my spiritual father is being laid to rest. So I'm here to celebrate his life with the rest of our Zayoja family. How did you come to know about Zayoja Forward in Faith? I first met Baba Guti in 1994 when he came to the UK. And I had just recently given my life to the Lord through the church in London. And I met this man, this African man, who was very kind, very gentle, very loving. And he sat down with me and he said, "What do you want to do with your life?" And I said, "One day I'd like to go to a Bible college." He says, "Well, I've got a Bible college, so why don't you come to mine?" And one thing led to another. I came to Amfic, and then whilst I was at Amfic, I decided I want to go into the ministry full time. So he helped me to get through studying. I also married my teacher whilst I was there, and he helped me with Labola and to get everything happening. So he was definitely my father. All the way, all along my journey, he's been my father, helping me along. We hear a lot of people saying that they learned a lot from Baba Guti. What is that one thing you say that you learned from him? To stop and to listen and to love. That's it. Don't react. Don't react with emotion. Just stop and listen and love. Have compassion. That's what I learned from Baba. Tabako UK ku England. Makatanga kupinda Zayoja muri kuno kuhere kwati makazoipindira maku UK. Aiwa takatanga kupindira Zayoja kubvira kuno from about 30 something years ago. So you actually flew from the UK for this one? Yes. What is it that you learned from Baba Guti? Baba Guti vakatipa mwari wemumwe ane musvokwadi, and our lives have been changed and transformed. Vakatidzidzisa kunamata mwari wemwe ane musvokwadi. Vana vadiki, vanhu vakuru, vatana vose vauya kuzoonekana na Baba Guti. Taonawo hama dzakabva kwakaberekwa Baba Guti, vabva kuchimanimani, vabva kuchipinge, avo vati vanzwa kuremekedzwa kuti mwana wavo aitwa gamba renyika. Ini ndabva kuchimanimani, ndinopinda Zayoja, Guti mwana wangu. Saka ndauya kuti tizocelebrate mabasa makuru avakatiitira, vakatiticha rudo, vakatiticha kushanda matarenda. Nanhasi tinomira tichizvishandira pasina kutemba nemumwe munhu nekuda kwa Baba Guti mwana wangu. Tanzwa kuti kwamuri ndiko kwakaberekwa Baba Guti. Chokwadi. Imi muchiona Baba Guti ndiani wenyu? Ndichiona Baba Guti mwana watete angu, hanzvadzi yababa vangu. Munonzwa sei mimi kuti mwana akaberekwa kwamuri apiwa ruremekedzo rwegamba kuti matopiwa flag? Ndazwe kufara
nekunyati ndakarasikirwa hangu, asi ndinoti wakarwa kurwa kwakanaka, wazorora nebasa guru raakaita, kana nesu taremerekedzwawo nekuda kwemwana wakaita zvakanaka. Ko kuziva kuti mwana wenyenga akuzikanwa pasi rese munonzwa sei? Ndinozwe kufara and ndafarisisa zvokuti kuchema takachema zvino zvita tichitofara tapukuta misodzi nekuda kwezvakanaka zvataona pano zvaitirwa. Waitwa gamba waremekedzwa segamba and nyika yose yamuremekedzawo semutungamiriri wanga akanaka. Baba Guti ndiani wenyu? Ndi baba. Baba mningino wa baba wangu ini. Mabva kupi? Ndabva kungaoni. Sei mauya panapa nasi? Tauya kuti tizoona baba wedu wakuenda tichionekezana nawo. Saka tauya kuno. Munonzwa sei kuti mumhuri menyu mune gamba raitwa gamba renyika? Ndinozwa kufara. Mafariro acho atopagoni kuti munhu aremerekedzwa, munhu wakaita basa akanaka ndi baba wedu, but not baba wangu chete, but for the whole nation. The reason why we're here today, we're celebrating life of our father, life of a legend, our apostle, not just baba vatungoti vemunyika medu chete, but world over. Kwandiri, he's been a mentor. He's been a father figure. He's been a pastor, and it's actually an honor to also come and celebrate and be part and parcel of the people who are also celebrating upenyu hwavo hwawakararama. As a testimony, akawanda andanzwa achitaurwa. You know, he lived a life ine mafruits. He lived a life yekuchinja upenyu hwevanhu. There's a lot of testimonies, there's a lot of miracles that you know kuti Mwari vakavashandisa. So this goes to show kuti murume akamira weumhare and murume akamira pashoko raMwari risina kunzvengeswa kana kutsautswa nezvimwe zvinhu. Ndinovatenda ende ndinovatendawo negift of life yavakararama. Nekuti shandurawo even our own kids who are coming through, they also get to know about this. Nemararamiro atichaita isusu to also make sure kuti ivo vachararamawo neupenyu hwatakadzidziswa nababa vachiri vapenyu. This won't be complete kana ukasangotiwo kanziyo 1. Okay, let me sing. Munhu wese ridzaposho pararararara ridzaposho parararara. Mabva kupi uye sei nhasi muri panapa? Isusu tabva kungaoni tauya panapa kubudikidza ngenhamo yaBaba Guti. Baba Guti muchivaona ndiani wenyu? Baba Guti ndiwo baba vedu. Baba vedu vakatibereka. Saka ndiwo baba vedu vetanga tichitosara tiri ndiwo basara vari baba panyama nepamweya. Munonzwa sei kuti baba venyu vapiwa ruremekedzo rwegamba? Tiri kuzwa kufara chaizvo nekuti tanga tisingazivi kuti vacharemeredzwa kudai. Aiwa mwashuma? Ndabva kuChipinge. Ndiri pano kuuya kuzoshemawo muzukuru wangu Ezekiel handina wangu Guti. Ezekiel handina wangu Guti muzukuru. Dokasi mai vake is from Hlukuzo family. Ndo saka ndiri panapa. Right now I'm in Zimbabwe. I married a Zimbabwe pastor. I'm a Murura. How did you come to know Baba Guti? Because Baba established the church in China long back ago. Then he found me. I was born in China church in Beijing. Why are you here today? We are here to celebrate a life well lived. We are here to just express our gratitude to the God of Ezekiel for changing my life and for changing the life of my nation. I'm from Romania, from Eastern Europe. So Romania is never the same ever since Baba has preached the kingdom of God and he's
spreading his teachings. I'm just from Gweru. I'm former Nandimbori ku Botswana zvangu, Botswana, China, but right now I'm from Gweru. Chii chamakadzidza imimi kubva kuna Baba Guti? Fear not, sin not, ndo zvanisvitsa pano. Kuti ndofanirwa kutya Mwari pese panenge ndiri, like zvatongora kana tikatarisa ike zvino takurarama upenyu hwokuti ukasatya Mwari unokasika kufa before your time. Saka it is also my desire kuti Mwari vandichengete kusvika 100 years as long we follow suit his teachings and also to follow his Jesus Christ. Vazhinji vavo vaimba nziyo yaifarirwa naBaba Guti iyo inoti tanga ichiti coming down, down, down. Coming down, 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 coming down, down, down. The glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray, then the Lord will have his way. And the glory of the Lord is coming down. 降下来，降下来，降下来，降下来，神的荣耀正在降下来。所有圣徒在祈祷，求神开启一片路，神的荣耀正在降下来。Ezako kita, ezako kita, kokita. Kembona nzambe zako kita. Tango basantu bazako bondela, ponzambe asala na ye. Kembona nzambe zako kita. The glory of the Lord is coming down. When they sing, you need to pray for the Lord to have his way. And the glory of the Lord is coming down. It's coming down, down, down. It's coming down, down, down. The glory of the Lord is coming down. When they sing, you need to pray for the Lord to have his way. And the glory of the Lord is coming down. It's coming. Tinoti fambai zvakanaka Baba Guti. Muri paDestiny TV, zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.